tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Hebrew 11 tichiverenga kubva pavhesi ya8 kusvika pavhesi ya10 ndopa tichawana chidzidzo chedu chenguva ino. Tisati taverenga ngatimbonamatai Ishe tokudaidzai nekuda kweshoko iri. Hatingamiri tega, ini nemuteereri nemutariri tiropafadzei pamwe chete, tinzwe murimi mataura. Ngandidzikisirwe Baba, imi musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. VaHebheru 11 verse 8 to 10. Nokutenda Abrahamu wakati adanwa, akateerera, akabuda, akaenda kunzvimbo yakanzi uchapiwa ive nhaka yake, akabuda akaenda, asingazivi kwaanoenda. Nokutenda wakandogara semutorwa munyika yechipikirwa, sapanyika yavamwe, akagara mumatende naIsaka naJakobho, vadyi venhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. Nokuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari misha nemuvaki waro. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ndima imwe chete togona kuiwana, nhau imwe chete togona kuiwana kuna Genesis chapter 12 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya3. Muchanditendera kuiverenga kuitira kuti tidzibate dzese tione munda wokudaniwa kwake, the context of the call of Abraham. Now verse 1 to 3 ndoiverenga muchirungu. Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee, and I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and there shall be a blessing. And I will bless thee them that bless thee, and curse him that curses thee, and in thee shall all families of the earth be blessed. Msoro shoko unote kutenda kwa Abrahama. Muchaona mukatarisa muchitsauko mundima yataverenga kuna Genesis, apo Abraham achidaniwa ari Abraham. Muchaona kuti pane ma7 promises aanopiwa naMwari.
yekutanga vimbiso yanopiwa naMwari. Mwari anoti, I'll make you a great nation. Mwari wakazadzisa here mhiko yake kuna Abrahamu? Hongu, akaizadzisa nekuonekwa kwekukura kwedzinza raAbhurahama. Nanhasi shoko raMwari rinotaura kuti nesuwo tiri vana vaAbhurahama nekuda kwokutenda. And then number 2, the Bible says, I will bless you. Ndichakuropafadza, ndichakukomborera. Abrahama anoimbiswa naMwari, ndichakukomborera. Vara rekuti bless here rinobudisa pachena kuti Mwari ari kureva kuti I will empower you, ndichakupa simba. I will fulfill madreams eupenyu hwako, ndichazadzisa izvo zvaunoshuvira mukati meupenyu. Ishe blessing inoreva kufara, ndichaita kuti uve nemufaro, ndichakufadza. Number 3, tinoona Mwari achivimbisa, I will make your name great. Ndichaita kuti zita rako rikure, rive zita pamusoro pemazita ese. Mukacheka mukatarisa, muchaona kuti vanhu vakanga vachidada kwazvo kana vakanzi ndiri mwana waAbhurahama. Even Jesu paakauya achitaura kuti imi hamusi vana vaAbhurahama, vakatsama kwazvo. Jesu akati kwavari, aiwa, kana muri vana vaAbhurahama munofanirwa kuburitsa zvibereko zvotaridza kuti muri vana vaAbhurahama. Nikodhimasi akakonfyuzika. Jesu achiti kwaari, unofanirwa kuberekwa patsva. Akati, noberekwa seiko patsva? Nokuti kana takaberekwa naAbhurahama, hapana kumwe kuberekwa kunodarika ikoko. Jesu anotaura pachena kuna Abraham, anoti, I will make you a great name. Saka tinoona zvikomborero izvo zvokwana kuita zvitatu, mapromises ezvikomborero. Number 4, you will be a blessing. Mwari ari kuudza Abrahama kuti iwewe handisi kuzongokukomborera wogara wakadaro, but iwe pachako uchava chikomborero. Handizivi kuti iwe uri chituko here kana kuti uri chikomborero kumhuri yako kana kushamwari dzako. Rega ndingoti tichatenda kure, iwewe pachako uri chiiko apa? Vanhu kana vakakutarisa vari kuona here chituko kana chikomborero? Ndiri kuvhunza kuti paunogara kana kubasa kana kumba kana muupenyu hwako in general, paunofamba pari kufamba chikomborero here? Pauri kudhiraivha ndizvikomborero kana kuti ndizvituko ari kufamba? God says you will be blessing to others. Kureva kuti uchafadza vamwe, you empower others, uchapa vamwewo simba vasina simba. Iwe pachako uchapa tariro kune vamwe vasina tariro. And then number 5, God says, I will bless them that will bless you. Hey, saka Mwari ari kubva ati kana pane vanhu vanokushuvira zvakanaka, ini ndichavaropafadza. Teresa, vanhu ava havana kuropafadzwa, vangoshuvira kuti we zvikunakire. Kana vangodaro chete vakugamuchira chikomborero. Muri kuona here kuti unogona kuve uri chikomborero iwe pachako? Handizvo here? But then wakakomborerwa kuti ugokwanisa kukomborera vamwe. Saka kukomborerwa kwaAbhurahama yakanga isiri nyaya yake chete, but he was blessed to bless others. In other words, mukurarama kwaAbhurahama Mwari akamuvimbisa. Munhu wese anokushuvira ramangwana rakanaka, munhu wese anokuona achiti wakomana, dai mudhara uyu angoitirwa zvakanaka, iye munhu ndichamuropafadza. Ndimukuvhunza zvakare tisatenda kure, kutenda kwaAbhurahama tichakutarisa, dambotarisa kutenda kwako iwewe. Uri chikomborero here? Unokomboregwa here nekushuvira vamwe zvakanaka? Kana iwe pachako uchishuvira vanhu zvakaipa? Uri papoint number 6. Point number 6 inoti kuti cursed are those that will curse you. Avo vanokutuka ndichavatuka. Saka munobva maona panapa kuti kana ukashuvira zvakanaka munhu waMwari anotenda kuna Mwari, denga rinoti nokuti wamushuvira zvakanaka iwe ndichakuropafadza. Kureva kuti ukushuvira zvakanaka munhu akaropafadzwa, iwe usina. Kana pane nyaya inokosha ndiyo imani yekuti munhu anoti dai munhu uyu ane zvinhu zvake Mwari angomuropafadza. In other words, uri kuti Mwari ngamupe mazuva akawanda, iye ane zvinhu zvake, iwe usina. Bhaibheri soko raMwari rinoti kana angokushuvira zvakanaka ini ndichamuropafadza. Handizivi kuti imi muri papi, but
ndinoona kuti vazhinji vari panhamba 6. ndoda kuti iwe pachako uzvibvunze kuti uri panhamba chiko. Kana makanga manhamba, ndinokupai nhamba yekutanga, great nation. Uri panhamba aniko? Number 2, uchakuropafadza, I'll bless you. Uchakomborerwa. Number 3, I'll make your name great. Zita rako iguru here. Number 4, you will be a blessing. Uchava chikomborero. Number 5, you bless them that will bless you. Iwo pachako kana uchinge washwigwa zvakanaka neumwe munhu, iye munhu wachona ndichamuropafadza. Number 6, uchava anokutuka ndichamutuka. Number 7, the 7 promises dzinopiwa Abrahama naMwari kwanzi panapa. Ndicharopafadza mhuri zhinji dzicharopafadzwa kubudikidza newe. This is very important. The promise yekuropafadzwa kwemhuri zhinji haisi promise yekuti vanhu vakawanda vacharopafadzwa kubudikidza naAbrahama, but iri kuburitsa pachena the promise of the seed of the woman. Iri kutaura pamusoro pechikomborero chekuberekwa kwaMesiyasi, kuti ndudzi zhinji dzicharopafadzwa nekuda kwako, nokuti Jesu chaberekwa mukati meusha mako. Rega nditi pamangwanana ano, angava masikati kana manheru kune umwe, iwe rudzi rwako gunoberekeiko. Iwe pachako, vana vako nevazukuru vako vanozikamwa nemukurumbira wei. Mumusha mako mungaberekwa here Mesiyasi? Mesiyasi akaberekwamo here? Kana kuti mumba mako mune chibereko chenyoka, diabhorosi pachake? Muna Abrahama muri kubuda mudzi waJese, iye Jesu ndiye akaberekwa mukati memusha waAbrahama. Saka pachizonzi ndudzi dzese nemhuri dzese dzicharopafadzwa nekuda kwako. Rega timbotarisa Bhaibheri soko ramarobva razoti nekutenda Abrahama. Murubva maona panapa kuti kutenda kuri kuuya kuburikidza nepromise yaakapiwa naMwari, and also kuri kuuya nekuda kwokuti Abrahama akasimuka. Saka rega timbotarisa muitirwo wakaitwa zvinhu naAbrahama. For those vakambofamba nesu tichitarisa pamusoro pekutenda, takambotaura pamusoro pekutenda kwaAbhero. Abhero kutenda kwake kwakaonekwa neworship. This is faith and worship. Kana une rutendo unoshumira, ukasashumira Mwari zvoburitsa pachena kuti hauna rutendo. Rutendo kusina shumiro hakusi rutendo. And takaona kushumira kwake kwaive kupa a sacrifice yaimirira Jesu pamuchinjikwa. Saka rutendo kusina kushumira Mwari hakusi rutendo. And then rutendo gwakatevera gwatakatarisa, rutendo gwaEnoch. What happened with Enoch? The Bible says Enoch wakafamba naMwari. So this is faith and walk, which is faith and fellowship, companionship. Rutendo rune chekuita nekushamwaridzana naJehovha. Kana ukatenda usina ushamwari naMwari, hapana rutendo. Rutendo gwedu kunofanirwa kutipa pfungwa yekunamata Mwari, asi tove hama dzepedyo dzaJehovha. That is the faith Enoch. But another faith that we'll talk about later is the faith of Noah. What was in Noah's faith? It was faith and waiting. Rutendo nekumirira. Noah akamirira murove wakanga asina kumboona. Saka rutendo kana kukasakupa pfungwa yekushumira hakusi rutendo. Rutendo kasakupa pfungwa yekufamba naMwari, fellowship, harusi rutendo. Rutendo rukasakupa kumirira, mwoyo murefu wokumirira, zvirokwazvo rutendo gwakafa. But rutendo gwaAbrahama, it is the faith of what? Of obedience. Abrahama akatenda ndokubva aita manzweri rishonoti yati kuti pana ndikanitarise nemi pamwe chete muone zvandotaura. Number 1, akatenda Abrahama adaniwa. In other words, akateerera to the call yaakapiwa naMwari. Takadaniwa naMwari kubva kuzvinhu zvakasiyana siyana. Takadaniwa kubva munzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vakabviswa mashari, vamwe vakabviswa munyaya dzemadzinza dzakanga dzichinetsa. Our callings are different, but anotidaidza mumwe chete. For those who study their Bibles and history, muchaona kuti Abrahama
akadaniwa kubva muimba yevahedheni. Handisi kutaura vahedheni vanganga vakamupoteredza, ndikureva musha mechihedheni chaimo. Baba vake vakanga vari munhu akanga asiri mutende, zvekuti zvinoshamisa vadzidzi veshoko kuti Abrahama akazviwira kupi zvekunamata Mwari izvi. Asi nekuda kwokuti akatenda, zvinhu zvakanga zvisiri mumusha mavo. Kune vanhu vanoti ini ndaigodii, tiri mukati memusha wamashara, mhuri dzedu ndedzemidzimu, but Abrahama akatenda kuna Mwari ari mumusha wemashara. Akaita sei? Number 2, atenda to the call yakanga apiwa naMwari. Abrahama akasimuka. This is very important. Haana kungotenda akaramba agere. The calling yaMwari inotsvaka kuti titeerere, obedience. Tinzwe kana tadaniwa tonzwa, but then we must act. Faith yekungogara hakusi kutenda. Abrahama akati anzwa Mwari wadaidza, akateerera. He obeyed. Rutendo gusina obedience gwakafa. Mwari anotarisira kuti tende kwaari, but tobva tatenda nekuita nekuteerera. Vazhinji vedu toda kungoponeswa tiri mutsvina, toda kuponeswa tiita zvakaipa. Hatidi kunzwa zvinotaurwa naMwari, asi toda kunzwa toda kuti Mwari atinzwe. Handizivi kuti zvombofamba sei. Unoda kuti Mwari akunzwe, but haudi kunzwa kana Mwari achitaura. Faith isina obedience is not faith. So Abrahama akateerera. Number 3, akabuda. In other words, akabva paakanga ari. Rutendo gofa kuti bvisa. Mavara atododiwa apa, mavara andichakutaurirai manje manje. Number 1, tiri kuona kuti Abrahama akatenda ku calling yaMwari. Number 2, akateerera obedience, kunzwa inzwi raMwari kuti ndakuita zvanotaura. Chechitatu tinoona kuti akaitwa separated. No pane nyaya ipapa. Vazhinji vanonzwa kudaidza kwaMwari, vazhinji voteerera, asi havadi kubuda mutsvina. Abrahama akaseparata, akasiyana nezvinhu zvenyika yekwake, akaenda kunyika. Ndoimwe point inotevera. Be separated, sanctified. Ibva pane zvekwako uinde kune zvakwaMwari. Vazhinji vanoda kuramba vari panzvimbo dzavo. Kunyange vanzwa Mwari achitaura, vanoda kuramba vari munzvimbo dzavo. Kana chinge tanzwa Jehovha ataura, ngatirumukei kutsika dzedu tiende kune tsika dzaMwari. Saka separation inoreva kuti akabva pane zvaakanga akajaira. Vazhinji vanoti ndinofirapo, ndo chechi yandakakurira, ndakakurira chidzidza. Endeti kana Mwari achinge akudaidza, unofanirwa kuseparetwa. Vara rakashandiswa apa rinoreva chunhu kwete chiri comfortable. Kana uchiseparata zvinhu zvakaweredhiwa, unotoweredha patsva. Teresa, kana uchida kuseparata simbi dzakabatanidzwa nemutobvu une moto, zvotoreva kuti pakuseparata unotopisazve. Abrahama akatsva pakubva kuzvinhu zvekwake. Zvoreva kuti iwewe neni pazuva ranhasi, kana wakuda kunzwa Mwari achitaura newe, unototsva kubva kuzvinhu zvekwenyu. Kutsva kubva mumakuhwa, kutsva kubva mukunyeya, kutsva kubva mukuba, muugororo nezvese zvakaipa, woenda kuna Jehovha. Kana vhangeri rakupisa, unofanira kuseparata. Kuna vanoziva yezvotakuenda mumwaka wokupisa kudai, muchaona kuti matayi emotokari anogona kuseparata, but haurioni ukatarisa kudai, haurioni kuti rakaseparata. Asi kana uchidhiraivha unotowa kuti mani mota haina kubhalansa. Wozonoona vakomana vanotarisa kuti kana yaseparata unonzwa nemabhambo kana uchifamba kunyange pasina mabhambo. Zvinogona kuitika kuti nyika isati yazviona kuti wakaseparata, but kana chinge tichifamba munzira yekuenda kudenga, zvinonzika kuti sisava vakaseparata kubva kunyika. Separate yourselves kuzvinhu zvenyika, tibatane naJehovha. Kana taseparata, kana taraseparata riri peki, hazviti. Vese vanenge vaseparate nezvinhu zvekunyika havagoni uzobatanidzwazve nenyika iyoyo. And then the Bible says
akaenda kunzvimbo yakanga asingazivi. Ndoimwe point ndoda kuti ndishare nemi yekuti rutendo rwaAbrahama kunoshamisa pakuti rutendo rwezvinhu zvaakanga asingazive. Sometimes toda kutenda nokuda kwokuti tagutsikana, tawirirana nazvo, tiri kuona kwatiri kuenda. But Abrahama zvaasingazive, he had faith in things that he don't even know. Actually, he had faith kuti Mwari wataura pazvinhu zvaasingazivi, akaenda kwakanga asingazivi, achiti Mwari nokuti wataura achanditungamirira. Hey, ndapada kuti mukati meupenyu hazvisi zvese zvichapindurwa, haisi mibvunzo yese ichapindurwa kuti unamate Mwari. Imwe mibvunzo icharamba yakadaro, but nekuda kwokuti ndiMwari wataura, ndichaita zvaanoreva kunyange ndisina mhinduro pane zvimwe zvinhu. Uneiwanepi mhinduro yekuti iwewe wakatendeka, uri musikana akatendeka, panorogwa asina kutendeka mumaziso ako pachechi penyu? Hazvihwisisike mukusaziva. Ndinoramba ndichitenda zvinombatika sei kuti iwewe uchitendeka pazvegumi nezvipo, usina chaunoba, uchidzosa zvese, unongoramba uri murombo. Asi ivavo vanofuma ndeavo vasine naMwari wacho. Abrahama anoti, handizivi kwandiri kuenda. Akumanaka dai aibvunziwa kuti muri kuindepi konai mukoma Abrahama. Of course angasiri mukoma 79 I mean 70 something years achidaidzwa 75. Anotsanangura anoti handizivi, but neuda kwokuti Mwari wataura ndichaenda. Ndorutendo rwandoda kuti iwe neni tigunamatire, kuti handizivi zviri kuitika muupenyu. Zvinoconfusa. Sometimes I don't understand it, but because ndiMwari wataura ndichaita saizvozvo. Handizivi kuti zvombofamba sei, kuti ini ndichiita zvakanaka ndosangana nezvakaipa handizvinzwisisi. Asi nekuti ndiJehovha wakataura ndichamutenda. Handizvihwisisi kuti ini ndinenge ndakazvibata ndiri mhandara pakati pevamwe. Asi ava tinongonzwa vanongoti chero tainda, chero kwatavata, chero kwatashamwaridzana naye, ndo vari kuchata. Ndoramba ndichingoperekedza. Handizivi, but I will trust in the Lord. Handizivi zvazvinoreva kuti ndiri kutendeka nenzira yakataurwa naMwari. Zvegumi ndinobvisa, handirovhe kuinda kuprayer band, ndinomukira, ndinonamata. Ndanga ndiripo chivakacheche, but hapana chinofamba. Vana vangu vanongopunyaira, murume anongopunyaira. Handizivi kuti zviri kuitika, but kutenda kwaAbrahama kunondisimbisa, nokuti akasimuka akaenda kwakanga asingazive. Yes, ndinotenda kuti Mwari anoziva. Ina handizivi kwandinoenda, but with Jesus in the vessel I can smile at the storm. Kunyange ndasangana nezvakadini, kana ndine rutendo rwaAbrahama, pasina anza, kana Jehovha aripo iye anza. Unoziva kutenda kwaAbrahama kuno challenge, because anangosimuka chete akaenda kunyika iyo. Kunonzi akasimuka akanga achitarira guta. Amen. Akanga achitarira guta, neyo iro neyo ari Mwari ndiye akanga ari muvaki nemisha. Who is the town planner, neuyo akarivaka. Saka kana une rutendo rwaAbrahama hakugumiri panyika. Rutendo rwaAbrahama hakugumiri pano. Rutendo rwaAbrahama gunoona musha wakavakwa, kwete nemabhiridha enyika ino, kwete nesimende yenyika ino, but musha wakavakwa naMwari pachake. Ndo akaonekwa naAbrahama. Nanhasi kutaura nezvake. And I want you to read with you a quotation here inotsigira fungo yandiri kutaura, part Prophets and Kings, page 274. Here's what Ellen White says. According to the teaching of the Holy Scriptures, the only city that will endure is the city whose builder and maker is God. With the eye of faith, hey, neziso rekutenda, Teresa, many may behold the threshold of heaven. Hey, neziso rekutenda, varume nemadzimai vachaona, hey, vachaoneko denga iri, vachaona vaita flashed with God's living glory. Through his ministering servants, the Lord Jesus is calling upon men to strive with his sanctified ambition to secure the immortal inheritance. He urges them to lay up treasure
beside the throne of God. Hama yangu mnatenzi Jesu Kristo, pano hatina guta richagara, batakatarisa kuguta iro rakavakwa Mwari ari mhizha nemuvaki waro, ndorakaonekwa naAbhurahama. Paisimuka achienda, vanhu vaitidzenga, achigara mumatende, iye ari mudyi wenhaka, achigara mumisasa. Iye akanga ari murume aizogara nhaka yenyika yeKenani, akagara sekunge aidzungaira. Tadzungaira zvakwana panyika ino, tinogara sevanhu vari mumatende. Kunyange tichigara mudzimba dzakapera matende, tine musha watakanogadzirirwa. Kutenda kwaAbhurahama kunotibvisa kutarisa zvinhu zvenyika ino, totarisa zvinhu zvenyika inoya. Kutenda kwaAbhurahama kunotipa kutaura kuti pano tiri patemporary, but kune nyika kwayo yatakanogadzirirwa. Ndoda ndinamate nasisi vanga vachinetseka naipasa, zvombofamba seiko kuti zvinhu zvakadai zvinoitika kwandiri. Hanzvadzi yangu, namatira kutenda kwaAbhurahama, kuti kunyange zvakaoma sei unoti I don't understand it, but nekuti ndiMwari areva, ndicharamba takabatira kwaari. Ndo vatendi vari kudikana mazuva ano, vatendi vasingatendi nokuti zvese zvapindurwa, but vanoti muconfusion kana ndina Mwari zviri nani pane kuva pachaedza ndiri ndega. Kana ndina Jehovha ndiri murima reupenyu ndisingazviwisisi, I'll hold on to Jesus, nokuti Mwari uchandipindura pagwizi gwendingiriro. Mangwanana ano yaunamata neumwe anoti pastor, ndasingazviwisisi, but nekuda kwaAbhurahama ndasimudzirwa. Ndodawo rutendo kwaAbhurahama, murume akaenda asingazive, murume akanopa chipiriso kumwanakomana asingazviwisisi, but Mwari wakamupa mugove yokuti iwe zvausina kutinyima mwanakomana wako, neniwo handichakunyimi chikomborero cheupenyu usingagumi. Kana hwamanda ichirira, tichamuona Abhurahama ari kurutivi kwerudyi pane avo vachaponeswa, avo vanosungirira kusvika pakuguma. Mwari uchavaitira zvakanaka nekuvaponesa. Ngatinamatei. Baba wokudenga, toda kukutendai, tinokudawo rutendo kwaAbhurahama kwekusimuka asingazivi kwaanoenda, akaseparatika newe kwake. Tigere pakati pevanhu vanodaro vasingatiwisisi, but nekuda kworutendo kwaAbhurahama toda kuseparata kubva kwavari, timire nemi, nokuti kana tinemi tine nyika yese, tine pasi rese. Ivai nehanzvadzi yangu, mukomo wangu, munun'una nasekuru nambuya nababa namai avo vanga vachinetseka, ngenyi zvichidai kwatiri, vazive chinhu ichi, rutendo kwaAbhurahama kuvasimbise. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Musha unosimbirwayo umo musina urombo, unde wakakomborerwa tozo rora tese umo, rinda wakatiwira, rinda wakatiwira, rinda usingashori, kuti mutoro warema uyo wapirwa naMwari. Musha uyo unonisa, rinda usashore, rinda wakatiwira, rinda wakatiwira, rinda usingashori, kuti nzira ine minzwa, funga akaye
takura kuti moyo watambudzwa iye wakatambudzwa rinda wakatiwira rinda wakatiwira rinda usingashori ramba wakatsungirira usarege kunamata kuzorora kwaswedera rinda usashore rinda wakatiwira rinda wakatiwira rinda usingashori rinda wakatiwira rinda